Panapa chikwari chakubuda pachena kuti munyika yeZimbabwe tinge tichikonyeperana. Right now vanhu vadzokera back. Vakatarisa pakutanga kwegore kwatikaona vana Maxwell Chikumbutso vachiva nemamota vehicles avakuya vachiratidza kune mutungamiri wenyika vachiti mainventions emunyika yeZimbabwe. Right now they are questioning vachiti vakazomboenda kupi vana Chikumbutso sati vapinda mumafresh attacks atori macritics arikuya achiquestiona achibvunza our the top leadership yenyika kuti maimbozama kuda kuprova chii. Subscribe like watonga bell kuti BBC anoposta mapictures mavideos amuri kuona inventions anodzi Chikumbutso udanyora achiti Zimbabwe is a crime scene, grand scale looting. Last year ED launched this fake project by the guy called Chikumbutso. They bought Chinese electric cars and a motorbike, then pretended that his vehicles manufactured in Zimbabwe by Chikumbutso. After the launch of this project, we have never heard about Chikumbutso, his company, the place where he does his wonderful work. Can we trace the project? No. They told us that everything is done secretly because US wanted to arrest him. Not only that, they also accused US for poisoning him and his friend, whom they told us that he died. How much your money was put into this fake project by the government? What is the name of the guy who died after poisoned? Where is Chikumbutso? Do you believe that these cars were manufactured in Zimbabwe by Chikumbutso? Zimbabwe is a crime scene. Ndomashikwana kuno kupanguva ine vanhu vachitsvaka Chikumbutso vachimuti the government hatizivi kuti ini go yavo kana agenda yavo vachiuya naChikumbutso nemainventions ake anga ari ei. Noti panguva ino information yese yatagwa naChikumbutso panapa haisi kutraceka. The guy shamwari yake ari kunzi akapoisonewa haazikanwi kuti ndiani, iye Chikumbutso wacho haazikanwi kuti panguva ino ari ipi. Zvinhu zvacho zvinoratidza kuti everything is not clear. Vasho vari kuda panapa vanhu vachiti aiwa munyika yeZimbabwe is a crime scene panguva ino. Mbudzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe, like, chatonga bell icon.